Masabu wa mumere mnyaye. Murimo ka mnyaye. Donyaye nyine. Aka mangara nonze geni ya minoba. Itai kuti mu dare rizive zvamaka mangara zvakakurwadza. Pamsoro osadari. Pamsoro chipo. Pamsoro masabukwese. Ini nyaya yakatipa kuti tizomangara. Inyaya yekuti pakaitwa dare. Rakanga riri remuzukuru rachuyu. Paitwa dare. Dare riya ndokubva ratongwa namasabhuku. Ratongwa namasabhuku. Dare iri kuti tuone kuti chakafamba nechakaitika takabva tazvitadza. Nokuti pakazoita zvozvo. Akasimuka taura kwakawanda. Kwekuti takatadza kunzwisisa musoro wacho kuti ko zviri kuenda nepapi. Ndokubva yagodzi nyaya yapera. Amai, dare rakafanana nitaure pakatuita mangara kwaSabhuku dare rezvakati. Dare remuzukuru wangu uyu. Akabere. Haana nemurume. Ndikatozva motaura kaizvozvo. Vainetsana nemurume kumba kwawo. Murume akaenda kuno, ndingangoti ini pandakaona muzukuru achiuya kumba. Akauya kumba achiti kumba uko indakufa nenzara. Ndo pandakati ko unogoti wakufa nenzara. Murume wako ariko. Unofa sei nenzara. Zvikanzi handisi kuwana kana chikafu. Tikati vanhu makabva kunotengesa fodya manje moshaya chikafu sei. Zvikanzi hapana kana sendi randakapiwawo. Kana kuti ndinziwo ndatenga chikafu hapana. Murume akaenda kuHarare. Akanotenga zvake ndokudzoka nebhasikoro remwana nebhasikoro regirlfriend yake. Kubva auya. Kuti uya achiwana maruru hapasisina. Kwakugara achiuya kumba. Saka ini ndakaonawo kuti saka nyaya iyi ingasvike papi. Ichingonzi ndipei zvokudya. Zviri nani nini ndokubva ndaenda kwaSabhuku. Ndosvika kwaSabhuku ndikati Sabhuku, iyi nyaya yandiomera yekuti ndirambe ndichipa mwana chikafu. VaSabhuku vakati mwana uyu akambosvikawo kwandiri futi achitaura nyaya yake saizvozvo. Saka imi kana maona kuti zvinganetsa kuenzanisa, tingangokwanisa kuti tienzanise. Tuone kuti chiri kutadzisa kuti awane chikafu chii. Ndobva ndabvisa mari yedare neuku yacho yedare. Nyaya ndokubva yaenda padare. Saka padare paya yaitongwa. Vakatonga maSabhuku achiti murume tobvunza murume unoda mukadzi here zvauri kumuita izvi. Zvikanzi mukadzi handichamuda. Ndoshoko raakataura pakutanga. Nyaya ichibva wadzokorera futi kubvunza kuti wati hauchadi mukadzi here. Zvikanzi handichadi. Ndo pakabvunza vaSabhuku akati ko une chiratidzo here chawauya nacho chekuonesa kuti iwe hauchadi mukadzi. Toziva kuti wabvisa pasi dare iri harisiri kutanga. Makambotongwa. Tikatonga isusu maSabhuku kusvikira nyaya futi yaenda kwachifi. Kwachifi kwakatongwa nyaya mukadzi iwewe uroore. Ubvise mari yekuroora mukadzi uyu. Saka une chawakabvisa here? Akati hapana. Ndokubva vati vedare unofanirwa kuti uroore mukadzi uyu. Nokuti ndo shoko rakabva kwachifu.
ini ndobva ndangotiwo kuroorerwa hatina kana sendi hatina. Saka pamwe iye vanenge vachiziva kuti vakamubvunza akati handisati ndawana mari yekuti ndiroore. Zvikanzi makore acho awanda nekuti takaenda kudare rachipi 2024 muna Juni kusvika nhasi pasina kana chawambochimudzirawo musoro kuti regai ndiitewo padika. Hazvifaniri kudaro. Saka pakataurika nyaya yekuroora apa ndo pakasimuka mashoko ekuti hatiroore nekuti uyu akanzi asabude pamba, achifamba agare pamba chete, anobuda achienda kwambuya wake, chibuda achienda kwambuya wake. Pakasitaurika mashoko yambuya wacho manje. Ambuya wacho ndikanzi aienda kwambuya wake, ambuya amai vababere, amai vemurume, amai wamai wake, wokwamai vake. nekuti uyu mwana uyu akaberekerwa mumaoko mangu ndikamurera ndini. Saka ivo vakamuroorerawo kumba, vachienda kumurume vakamutora kumba, vakatizana vari kumba kwangu. Saka ndo kwaiuya. Asi handaasikanyarare ndichitaurira baba womunhu. Baba vake vekumubereka vakafa, kwakasara baba mukuru waainawo. Ndo handaiudza kuti mwana adai, mwana adai, mwana ari kuuya kuno achitsvaga chikafu. Ndofunga ndaivataurira nyaya dzacho dzese vachingoti tichazviona gogo kuti zvinomira sei, kuti zvichafamba sei. Chanyanya kusumudza ichi ipapa chekuroorerwa. muda kuroorerwa. Ndochete nyaya toda kuroorerwawo. Baba mukuru varipo ndivo baba. Ndivo baba. Ndivo baba vacho. Ava vari papa. Varipo. Varipo. Zita rayo ndiani? Lazarus Chambakata. Lazarus Chambakata. Chambakata. Saka ndo nyaya yacho iripo. Nekuti zvinondibatawo inini manje ndezvekuti uyu kana atangana kumba kwawo ngavarege kutuka pamwe chete neni. Kuti inini buvira upi kwechambate mwanasikana asangana nemurume wake vanenge vakutuka imimi vachindituka kuti ambuya kudii ava chazvinoita ndezvekuti murume wake uyu haana kumbonditaurira shoko rakaipa. Handidi kumunyepera, ndoda kutaura chokwadi. Asati andambogashira shoko rake, shoko rinobva kuna amai vemurume. Aiwa hatinange ichibwejeda amai echikuroorerwa nekutukana kwenyu madzimai maekuti madana murugaika. Aiwa ndizvozvo totoziva kuti madana ekutukana, asi chikurukuru kuti ngavatiroorere. Chete ndingapedzana. Saka tinotenda. Baba matadza unyazotsanangura here kuti ndamhangarira kuti mwana wangu haana kuroorwa. Kuda pfuma yangu Pamusoro vedare, pamusoro vemasapo. Ndofunga nhau yokuroorerwa iyi takambouya kwa mambo ikatongwa zvikanzi mukwasha anofanira kunge achiroora. Ndokwatakaita saka ndakangotarisirawo kuti mukwasha achaita sei, achatumira munyai kuti azobvisa pfuma. Asi kubva ipapo hapana kana chakauya, kana shoko rakauya. Tichibva kwa mambo ikoko, pana sekretari wasabhuku zvikanzi sezvo kwakanzi kuda kuti kuroorwe, saka tikuda list inoenda kupi mukwasha. Vasekretari vakauya tikavapa list ikaenda, asi kubva ipapo hapana chakauya. Dambudziko riri kuitika nderekuti magariro ari kuita mwana ikoko
ndo zvamanzwa abhuku vachitaura kuti haasi kunge achigara zvakanaka. Saka ndo pane nyaya bedzi ipapo ndisingazive kumukwasha kuti zviri kunyanya kubata chii, sacheukauku chii chiri kuitika, ndo pane nawo ndatenda. Saka inini tambodzwa pane makamboenda kwana Sabhuku vakati Sabhuku pavakamboona batato vakati payakaenda kwaSabhuku svondo rakapera kuti muzoenda pano. Svondo rapera ndakakundikana ndandiri pabasa. Honga uri kubasa. Saka mambo akamboitonga ndimambo aya ndimambo Chivero inini chokwadi. Vanhu ava vakauya kudare nenyaya iyoyi kwamari Sabhuku kandaitoyo vakatotongwa vakapiwa judgment vakanzi vaende kunobvisa pfuma vakarega zvavo. Gore rakapera. Kuseka achidi kuti kunezeka newe hauna kutongwa nyaya yako here. Pamusoro ira. Ya, nyaya iyi yakambotongwa. Yakambotongwa kana yakatongwa? Yakambotongwa. Kumashure uko kwachichi kwatakaenda. Yakanotongwa then ndokataudzwa zvekuita inini zvangu ava zvavo zvavakaudzwa. Vakanzi vaite sei? Ava kusaidi kuna mai vakanzi pane zvavakabhuwa vakanzi vasabve pamba vasina kunge vaudza munhu wepamba. Vakadza vona chipi? Ongo. Kunzi havasabve pamba vasina munhu wakange vaudza. Samai vapi vaiudzwa? Mukadzi wako iwe. Wangu. Kubva pamba achiende achibva kufamba achibva pamba panga bora isimira ndidzoke mashure bijana. Panga pakaita nyaya yakati netsei pakuti pekutanga kuya kwavakaita yemwana wandakachengeteswa anga asiri wangu. Nyaya iyoyo ndobva yanzi papakabuda ma-DNA aya ndobva anzi ndibhadharwe nei but nyaya dzadzi dzemunzvimbo ndopa akazonzi mutemo wapo ndekuti iwe hauchabve pamba usina waunge wataurira wekumba kwauri kugara kunenge kuri kwenyu. Ndo pataka kwakabhuka ini ndikanziwo tozodawo chi kuti munge muchiendesa chi zvinhu zveava tiri ipapo izvo zvaava ndandichikutsvagawo ndine zvandandawana mumbijana ofunga ndane mombe ndaitsawo pamba kuti ndizowana kuendesa. Rakapera wane mombe chete 2024 ndichiri ipapo ndichiri kutaura 2024 ndichiri kutaura ndiri from 2024 I think kubva pa2024 handina zombobvira ndashanda kuenda kubasa chako ndakatongogara pamba izvozvo ndikutongoti sandinda jonidzo asi mombe yacho iriko zvai kumba izvezvi iriko chibika mombe ndizwai comrade handiti imimi kubva maita zvema-DNA ipaipai yes nyaya ndikuiziva kabhosi payakatongwa ndairepoka ongo makaita zvema-DNA kai mukati imimi mwana wayo hasi wenyu kai koti ndikati ma-DNA ndo akadaro ma-DNA akabuda achiti mwana hasi wenyu handiti ongo ndobva papiwa judgment yekunzi mwana iye ngaabve kumba kwenyu atorwa adzokere kumba kwevanhu ongo akadzokera here yes akadzokera imimba masara nemukadzi yes ndobva mabereka wenyu mwana angatovapo wenyu mwana nemukadzi ongo ndobva manzendai munoroora kai yes ndobva marega kunoroora handiti handina kurega makaroora ndanga ndichitsvaga makapiwa mazuva mangani nedare rinondipa mazuva rakati mukawana pamawana endesai saka apa zvavo tikadzokera kumabhodara harisati ramba mira ndikutaura ndiga ndikubatsire dare harimboti mukawana pamawana kana matongoya kudare izvozvo munotopiwa dheti semadheti anga achipiwa vanhu vesapa tikadzokera kumabhuku anenge aripo I think lakira wangoita nhasi nderekuti mbonyarara kwauchinyararidza lakira waita nderekuti sekretary aita ane mabhuku iwayo nhasi haana kuuya pano ndizvozvo but tikamuti atitsvagire mabhuku iwayo titarise tinotoona wakapiwa dheti rekunzi ubhadhare musi wakati zvokuti izvozvo unogona wakatotarisana nechikonzi izvozvo kuti mambo vakangosaina chikonzi chaakutofamba kuyamba kwenyu kuzotora because mazuva acho akatodarikidza kare kare isusu tiri kutoti makazvidza dare ndizvozvo iyi nyaya yenyu haifaniri kuramba ichidzoka-dzoka panapa ndizvozvo kana nyaya yakatongwa kudhara yakatongwa ikatopera endai munoita zvamakanzi muite sei muite saka imimi kusaita mosvika futi pakudzoswa kudare kunoku kunzi hamuna kubhadhara pfuma yamakanzi mubhadhara mukadzi munaye pamba mukadzi hamusi kumuda makabvira kare musingamude kai
tichingozviona muchitaura kumataro tiripo zvichinetsa zvichii kusvikira nhasi taapano futi tamuna 2026 haina kutangira pano kanyaya ndoroora shoma Todaira. uda kudaira uchitsiva daira Nyaya iyi pataurikira yakaita patakaenda kwachief. Vakandibvunza vakati unoshanda kupi? Ndikati andakwandoshanda, vakanditi ukawana paunenge wawana pota uchiye ukawana tezora vako. Ndosanda vakandibozi ndasi anditoende kubasa nanasi. Handisati ndatombowana basa. saka wakazviitire izvozvo zvokuti pota uchibata Ndosanda ndichitsvaga izvo ndikuti ndane mombe yandakwanisa kunge ndichibata. Anditoitawo zvimapisi job zvongonawo zvimari ndozvinodyiwa futi pamba zvandodya pamba. Ndozvandiri kuchengeta futi kuendesa. Saka mombe iri kuenda rimwe. makapiwa Listi rakambouya sikuziva kuti vakaita sevadhile ndo vakati vachauya nhasi. makanyora chii naimugwarisirei ina munorenyere list racho apa handina kunge ndaritakura hamuna kunge malitakura nhari pari nhasi saka iwati mombe irikoke Izvo zviriko. unogara Biri. mombe yacho inotinika kuya kuno Kunonetsa bhozi muroti memota yatoshandisa. waenda naione pasabhuka mombe iwe nhasi naika motora mupurisa munokirira mombe iwe moisa mombe iwe pasabhuka watedzwa lako angara upa Kutozeko. kunofambika netsoka saka kungonotora sabhuku moenda mombono patedzwa lako mosainira musi wemugora toda kuti uye panapa nditsambe yavanenge masainira mombe yatimwa handiti mwana ari tokuti baba izvozvikumba Yaungo. asi vakazvara nemukadzi wako hauchadi kuvarore Akuti tanjarinda ndisandazviwana zvikwanisiro zvekuti ndiendese. saka apa ndo fainari nake wenopatedzwa lako mombe Ndatotenda. Asi ndine inenge isiri imwe chete kana kuroora kwako pfuma yavo vanotoita chete wangu ndisanje ndakanzi paunenge wawana woendesa. Saka ndikuti pandenda wana ndo pasvondo nhasi kuchibva kuno usikupa mombe yavo weekend zvachaida kutoti udzoke kuno kuti ari kunatedzvaro rachona vachizotiudza kuti mombe wabisa ndakanotaura 2024 yatakakutonga zamuka nokuva munhu andinga achesefunga zva2024 nembanhu vatotonga vakawandewa zvakutoda sekretary tauro mango. Ndikumbira kungotaura mbichana. taura zvavasitati chii mombe yende Aiwa inoenda. Chichiri ipapo takaitawo panyaya iyoyo pane yakambobudawo ipapo. Iye mukomana anga muridzi womwana akandibhadharawo hafu yemari yemadna nezvinhu zvandakarerawo mwana wake. izvo manje izvo zvekuti wakarera mwana womudzimai aive mwana wako waita mutumo wokuti basa mudamo Angasati akutumika. kana namanje akakura anouya anoyaitoti baba achiona munin'ine wake unoda kurasa mwana wemukadzi here uri mari yakabhadharwa yemadna aiwa ndiye ari kuti hafu yacho iye ndiye akuda kutanga kupuwa mari yasina kuroora iwewe Ani ndikutaura ndaroora here. chinzwaozve Talent. kupedza nyaya yako tatienda unopatedzva vako mombe naike zvimwe zvizhinji zvichauya kuti wozouya kumhangara kuno kuti uta zvakati tozokuudza imwe nyaya inotomhangarwa asi nhasi endopa zvinhu zvava Saka ndikaimhangara ndinda kuya nemari 50. inyaya yako wakumhangarira wemadna wachoneyo kuti pawakatora mwana uri mukadzi wako usina kuziva nhumbu usati watombomhangarira ndaa mari yako inodyiwa mari wanga usingazoti ane nhumbu here mukadzi wako pawakamutora nhumbu yemwana Nhumbu yemwana iyi. Aiwa yainzi ndiye wangu. wangu warara naye saka zvekuti ndeyani wakatobvuma pauchiti ndewako apo kwatiri hatine navo zvazvako nemadzirenei njuga ukanotamamakaza ukadyiwa zvako wadyiwa ndikunenge wabheja wega
Pfuma yaari kubvisa munda. Pane list ravakanga vapiwa. list rachona dai mamuine list renyu tamato kana tamupa futi ati kuzokuigira zvino manje list hamuna kuuya naro sakutongotonga nezvekuti abvise mombe yake yedhemenji akadhemenja mwana wenyu akatowepa plus asiri akadhemenja akawana mukadzi akadhemenja wakudhara akuora mwana wake handipurumese naadzimai vako murumese kumba kumwe chete izvo muchivapa mutonobikirana aiwa raiti iwe gara zvakanaka naadzimai ako asi enda unopava mombe yavo nasati zvakamuwana mufambidzira nhaka baba muuye paweekend nemukwashoni kuno muchitaura kuti akabvisa mombe sabhuku muuye nevanhu muchamakwa uchiswova hutinisira netsamba yepemiti yachona yekutransfer mombe kuti mombe matransfer yabva mubhuku yaenda kuvanhu Kwemimi nababa imimi makazenge makutuka masabhuku edu zvazvakufamba sei amahu Saini chamari. taura Ndokuti tichiri ipapo pamagariro atiri kuita nemukadzi kumba pane nyaya dzatiri kutinetsa nenyu dzakafanana neidzodzo dzekuti aingobuda achibuda achienda abva ipapo ndobva aitawo zvaakaita pane musikanza yakaita imwe munhu ndobva ndatomubvunza ndobva atodaira kuti hongu kudanana nemumwe munhu nemumwe murume achigara neni wakadii kumhangarira murume wacho nei kumhangarira murume ndosani totaura ndo dzimwe nyaya dzanga dzaanzi asabve pamba asina kunge ataura zvakazokonzeresa kuti nyaya izosvika ipapo iwe unoziva kuti iwewe tizive kuti munhu mukadzi wako aitana nemumwe murume ukadai wakauya kudaro kwamambo wakasikomhangara nyaya yako kuti uyu arikudanana nemukadzi wangu takamupisa murume wacho naye zvinoafa kuti titi ari kudanana nemukadzi wake nemurume wako namukadzi wako akudanana nemumwe murume iwe uchigara naye mumba mako aiwa dai muchengetana nemudzimai wako iwe mudzimai unongomuziva kuti vadzimai siyanai netsika dzamuita dzekuita kumbomba kugoba mazwe rambuye ndovabuka vadzimai vacho maubata rushaya mafirwa sumukai mutiuze nyaya kutaura murume wenyu muri kuzvifambisa nedhima kutaridza kuti kuroorwa muchiite kumbomba panze mukudanana nemumwe murume kupota ziko chakaitika ndechekuti iye anga akambotiza atiza nje murume wangu zvaakatiza murume akatiza saka tangogara tichingonetsana ini ndichimubatawo nemagirlfriend saka yemakaita kuda kutsidza murume here murume ibhuru munorovera murume here munotova nemhosva zvamakaita zvambuya tokuda mbudzi panapa zvamakaita imi zvekuti mune murume makudanana nemumwe murume murume wacho ndokwenyiko munotomuziva anokaira ega mukadzi uyo murume wacho ndeweikoko ndanzwa vachiti andairega mukadzi saka ndanda kutoona nekuti tinyatsongo murume wacho ndowekupuwa kwadanana naye ndeweikoko kwenyiko iye achiziva kuti uri mukadzi womunhu iwe umumhangarire murume yawe mukumhangarire ambuya tikuda mbudzi yedare mazvidzwa murume nenyaya yenyu iyoyi Vaparike varume. kumuda panapa iwe endesa mombe yenu ati vadzimai vako musi wemugwera uyai mombe yedu nembudzi yedu kuno ndiyo friday munhu wacho anenge ari kuera mugwera wacho chiri kune rimwe dare kuti friday munoya panapa hanzi unoya nembudzi namambo musi wefriday nemunhu iyeye ari kutomuda panapa musi wefriday tobva takupa masamanisi achaona Mari yemudosi. masamanisi ndo mawana nhasi usati waenda Alright. pamusoro imamu pamusoro yedare inini ndini manuere wacho ndini muzukuru ndini sekuru wemwana uyu ndiri mwana kuna agogwa ndiri kuisawo chiri chikumbiro mudare rinori nekuti tanzwa mambo nekubvisa mari dzedare nyaya iyi haisi kupera saka handizivewo mambo ipapo chitori chikumbiro chekuti nhasi nyaya iyi ndachikumbirawo kuti ipere
kupera kwenyaya yenyu wazviona chikumbiro chako handikuko chikumbiro chimwe chingazonyaita pandechi uyu mwana uyu chii chenyu mukadzi muzukuru wenyu muti ane mbudzi yedu yedare munayo here papa panyaya tibva tangoipedza izvi tibudze mudare macho anobhadhara ega saka haipereka nhasi siwe mugore vachiuya nembudzi tobva tamupa judgment form rake vasaina zvapera asi mombe youyu muzukuru weuyu murume uyu anopa avate zvanhambi yavo nhasi sabvukutamuudza nekuti chimwe chiri kuitika ndechekuti panoitika chitsotsi chekuti munomudare saizvezvi vanobvuma kuti aiwa saizvezvi ndikunzwa ari kubvuma kuti tiri kugara tese but vauko kandimanzwa gogo vachitaura kuti chikafu anenge achiya achitora kumba anongoita sekunge ari kugara ikoko but zvakamufanira kuti distinai because chikafu chatei chitotengera gogo avo muchibva panapa uya avo vanopuwa mombe yavo zvekuzoti kurambana kwavo zviye zvese hatinyengetedzana vanhu asikade ongo chatuda nechekuti avo vapuwe chitundu kwavo pamungatibatsiri ndinotenda mambo uyezve chimwe chechipiri ndokumbirisa hwangu mambo kana makatitarisa tinoremekedza dare renyu kutoona kudai so mambo tingadai otherwise taitogona kupara mhosva asi nekuda kwekuziva kuti nyaya idzi dziri mumaoko enyu mambo havana kana one day vanhu ava ravakambonzwawo tichivatuka asi ivo gogo ava she's now 73 years vane vana 7 asi ndakanzwa kuti pakabuda mashoko ekuti anzi gogo mama vangu ava ndo vari kutuma muzukuru uyu kuti anoita chipambi mambo mubvunzo wangu wandoda kubvunza ndewekuti pane here munhu anotuma munhu chinhu chaasati amboita kana kuti chinhu chaasingapo manje wazvionewo kana waudzokera ikoko ndopa vanhu vatati uyu muzukuru wenyu uyeyu ngaabhadhare chimbudzi abvuma wega akati aibva mumba memurume wake achienda kune mumwe murume kana uriwo zvinokugutsa here zvo zvekuti iwe mukadzi wako ubva mumba mako achienda pane mumwe murume kwete izvozvo izvo handitombosapota zvakadaro mama saka usingasapoti izvozvo tochingoti nyaya yapera kuti achimiriyo musomugwera asi kwete kuti vati zviri kubva kuna mama vavo mwana uyu muzukuru wenyu ane problem ndiye ari kukonzeresa iye zvino izvi manzwa ari kubvuma kuti ari kunyengwa aine murume komerai mwana wenyu uyu yes iye ari kuita kuti musangane nenyaya dzakawanda iyeyu ipapo ndiri kupanzwa mambo ndinotenda hangu ngaaunze bvudzi yedu mushure mugore mwana pamusoro friday hatibvumidzwa kutaura here muda kutaura panyaya ipi hati mauya kuzoteerera here aiwa tauya kuzoteerera nokugadzirisa nyaya yemusha wevana vangu futi zvese kugadzirisa asi asi zvatataura zvesegarirai pabhenji musungwe tinotenda toda kusungirai masabhuku edu amakatuka tinotenda muri kuona masabhuku aya kana ariko kuye iziso ramambo mukarituka muri kutoshora ziso rani ramambo vozi basa ravanoita iri vakapinzwa basa namambo chiwero ndizvoka saka ivo mukaona kakudaidzai vachida kuedza kukuyananisai kuti imimi vekwamanuere nevekwamahuni muwirirane imobva masvika motuka masabhuku iwayo hapana kwatiri kuenda manje tikakuregererai imimi kana mangwana munomuka mukatibatira mambo kora hatingokuregererai vakatuka masabhuku vanhu ava mambo vachiyananiswa hanzi dare rikapedzisira ratoita disorder risatongeke varidira jecha ivava vabereka masabhuku acho arapa sabhuku ndimakatuka sumuka yagwanzura mutaure zvakaitika sumuka imutaure pamberi kwamambo makaitika tangoita sekuti mauya mangotaura yekuti vanogadzisa zvakadaaa ndo yandakatobvunza ndichiti ko zvauri kuti mukadzi hauchamuda ko zvakataurwa kwamambo wakazadzisa here akati handina ndikati saka nadare ari kutendere kuti urambe mukadzi pano iwe ukati wachingagadzisa zvakarabva kwamambo neko yakabva yasumuka papa wacho akatanga kupopota zvisingatomboiti vachivakati hapana akati masabhuku ese akanyarariswa navababa vakugona
Saka vakanga vachitaura wavesina mai vacho asi mai vacho ndinotenda kuti patiri padare papo vanhu vakaungana vakandikundira regerwa amai amai vega kutoti baba amai vakandikundira regerwa ndikati amai ndakundibvira itsitsi vakaita zvavakaita asi baba havana kudzoka kuti aiwa asi masabhusi takanyara kuzomuka indi vaitaura zvavangoda padare chavakangopikisa ndechekuti takati zadzisai zvakataurwa kwamambo izvo ndo zvavakaramba vakati atiite nekuti takazonzvanika kuitwa chii nezvemadNI he akazotanga kutaura tikati aiwa isiri kungotaura kuti zvamakanziwa mambo zadzisai zvise zvamangovatanangurira panapa ndo zvakatanga kupikisa vatanga ukoko ndikati aiwa zvipane mwana handiti mune mwana here zvese zvemisikazvata zvinhu asi pane mwana uyu zadzisai zvamakaudzwa kwamambo vakambopota zvekutodikana vanhu vese akatongoona sekuti asi vasabhuru vanhu vanogona kuteerera sinotenda imhosva iyoyo kuna baba ivava vapinga pesamona vaitambira pano nditsanga makatwara pamusoro mambo pamusoro makupota chandoda kutanga kutaura ndechekuti inini kana ndikaona mupurisa achiita uori handirege achitanga aita uori womba ndiripo ndobva ndamuregera oita uori ndozomuti waita uori muenzaniso ndokudai tina masabhuku edu takauya kwenyu kwamambo tikaudziwa zvatakaudziwa baba rairai mwana gara zvakanaka anditi vana tezvara endai munoroora asi patakasvika dare risati ratanga vakangouya sabhuku vachipopota hakuzi kutaura popota roorai chete nyangwe riri hure ndoda kuti muroore ndotodiwa ndo pandakasumudza ruoko ndikati naye sabhuku kana muchigara dare motanga mapopota here hamusirimi here sabhuku makamboti mini madNA ngaabvarugwe kuti tibvarure umbowo apa zvino mauya futi muchipopota kuti tisataure here zvinhunha dzedu ndo zvandakataura ndikati kana zvakadaro ayo isisi ngatichidai iso ngatitorei maminitsi akabva kwamambo nokuti kutanga kutaura kuti ita izvi tisina maminitsi akabva kwamambo nokuti isi takapuwa zvokuita namambo zvega imi baba endai munoita zvakati muroora endai munoita zvakati mwana wako endai muroora zvaitiwa here takagara patakabva kwamambo takaenda kwatezvara kasingaperi tichitaurirana maererano neugara kwemuroora tichiona mafambiro ayo tichiendapo tezvara tauya nenyaya yakati tezvara kuti aiwa mwana akarerwa kwambuya saka nyaya toita sei toenda kwambuya mbuya isuyo hatisiri varizive mwana toenda uko nyaya yekuti igadzirike iri kuramba zvekuti dei sekretari anga ari pano aivhura bhuku rake takaenda kangani kwatezvara chiti ngatigadzirisei izvi kuti kwanise kuroora nokuti mwana ndewangu ini handitenderi kuti mwana adi agare munhu asina kuroora ini nyangu mwana akashaya ndine pfuma yandinayo yandokwanisa kuisa kupi kumwana asi nemhosva yamagariro atiri kuita mwana achikomburena kuti mukadzi wangu 1 o'clock ari kuuya pamba 1 o'clock ndiri kusumuka ndiri kuenda kwasabhuku muroora anga asipo 1 o'clock dzousiku auya toita sei sabhuku vanozviziva sabhuku anonyarara saka ndikati kana zvakadai ndaimi zvinofamba sei kuti isusu tiri kuuya nenyaya kuno mupurisa handiti kuti agadzirise mutemo mupurisa wachona wototiti aiwa izvi bvarura izvi ita izvi kuitira kuti isu tisaramba tichitaura nyaya iyoyi ndo pandakavataura ngati aiwa isusu ngatiitei zvakataurwa namambo kataita izvozvo zvakataurwa mambo toona kuti akakanganisa ari kukanganisa ndeupi pogadziriswa papi pakakanganiswa isu tokwanisa kubvisa roora mwana wangu ndomubatsira handirege tikatiwirirana nanatezvara
kana vatezwa takatoenda kana muchimuda mumabvunzi varipo takaenda kakawanda tichitaurira mwana adai kusvika izvo tazobata umbowo hwekuti aiwa muroora tisugara atidi anotove nechi nemurume wake umwe kusaidi. Ndiwo zvandaizama kuti ndikorekte kuti aiwa kana zvakadai so hamuna makuita uori here hwekuti isu tiriziva kuti muroora ari kuita chipambi. Handiti imongosvika muchingoreva roora chete toti ngachigadzirisai apa tibvise sakatire iri riri kudi riri kutadzisa chi muti kukura imoti sakatire haribvi roora chete riripo. Ndo zvandaizama kuti tigadzirisa. Handizivi kuti kandakakanganisa ndokumbirawo ruregerero pakukorekta zvinhu zvakaita saizvozvo. Imimi makange mamhan'ara nyaya yenyu yekuti makabata muroora nechikomba kana kuti makazoda kuijoina pamadaidzwa nemasabhuku makanga mamhan'ara here makanga maimhan'ara here riseparate kuti takabata muroora nechikomba? Aiyo kuna natezvara handiti isu toda kutaura kuna natezvara nekuti isusu kuti tenge tabudisa nyaya kunze handiti tisina kuya natezvara anatezvara makanga mavaudza aiwa takatove muprocess yekuti tidi tivavudze tikazonga mwana atomhan'ara saka imimi pamuri kuti asi gogo takavaudza ko pamuri kuti imimi pakaitwa uori hwokuti taiti ngatibvisei masakatiri ari kunetsa mwana akaita chihuro imimi zvakafanana nekuti izvozvi panapa madaidzirwa nyaya dzamadaidzirwa panapa motanga kuti taurira dzekudyiwa kwemombe magadheni kumusha umu dzinenge dzichisangana papi panapa isusu tinoti ngatitaurirane yatakudaidzirana ndizvozvo ende ndanzwa muchiti sabhuku vakatanga kuti rorai chete kunyange riri hure rorai semanzwira andakaita paive nemasabhuku matatu ese ari matatu ndo aidaro here one ko imimi maizopopota pane mamwe masabhuku maviri aya muchitadza kuaremekedza makadii kuchienda kune mamwe masabhuku maviri iye sabhuku wenyu kana muri kumusha uko mukaona kuti sabhuku zvari anotungamira musha kana akakukanganisirai munoita sei? Zinouya kwamuri ko makaita saizvozvo here? Aiwa popota pamberi pedare kuti chii? Takauya kwamuri kangani nai madambiramwe naye nyaya yasabhuku takauya kwamuri kangani muchitaura nyaya iyo? Aiwa dzakawanda dzakasiyana siyana takauya kwamuri kangani muchingoti aiwa tichagadzirisa zvakanaka babaka ndezera renyu ke kana pane pamakakanganisa pari zvinezvi munotopaziva pamberi pemasabhuku aya kana makataura masoko asiriwo chinenge chakanaka ndechekuti chii nokukumbirira ruregerero kwete kuda kuwedza nenyaya ndokumbirawo ruregerero asi handina hangu mashoko andakatuka kuti ningi asi ndokumbirawo ruregerero nokuti zvakangoitika iko zvangokanganisika ipapo. Uyu mudhara Changamire ane kuzvidza kwaainako mudhara iyo zvakana mari yedare chairamba kutipawo andakuramba ari kutonga hake mahara ipapa ndati ndine mbudzi wani iri kupi mbudzi aiwa mbudzi tashawa transport yokukwidza mbudzi ndairamba here mbudzi ndairamba here mbudzi haisi yokwereta chokufambisa ndo chatinetsa chokufambisa yanga yakatozara zvokuti tachawapungisa mbudzi iri ipodeko kunotenga iri ipodeko isusu tunoona sekuti mune unyang'anyi kana isu munotonyanzoziziva kubva kudhara hatina kana mboita dambudziko ndaingokupirai ini muchingoritsikirira pasi muchingoritsikirira pasi handiti imi muchingotaura ka muchingoti togadzirisa zvinhu chingoramba chingoti aiwa mudhara wangu yatimbegara ipazvingi kupedza nyaya kwataita ipapo dambirani wacho ndichamutuma ouya otora mbudzi yedare yamataura aiwa maita basa mombe nemwana wenyu aiwa iriko ndakatomupa uya kuti dambirani wayo nemupurisa mamakiriya mombe iyoyo yobva yapuwa chezvara mombe yava aiwa totendazvo aiwa apa magona mukaona mukauya kwatiri handiti mukaona tikakuendesai kwamambo tatopedza nemi kwatiri hamuchadzoka because maenda kuhombe mazvinzwaka saina yako kwamambo kuhombe chaizvo mukaona tatokuendesai kwamambo musatarisira kuramba muchidzoka kwatiri aiwa isusu zvamai mataura ndozvatizviteedzera
mukataura kuti next time mukatuka masabhuku edu mudhara mukatuka masabhuku atikutingirai mombe mazvinzwa zvandikutaura tikutina mombe kumba ikoko mubotaurawo kuti chiregerei zvekutaura zvapera ndachida kukumbira ugogo wangu tipedze tine vanhu vakawanda vari kuda kubatsirwa ndizvozvo ndachiti ndingokumbira ugogo wangu regererwa kana ruregererwa murambidzi pamusoro imasabhuku ese tinoda kukutendai zvikuru nekuti yananisa gogo ndoda kuti gogo kana ndichinge ndakakutadzirai ndokumbirawo mundiregerere asi ndofunga chinangwa changa chiripo chachiri chokuti muzamewo kutirarira muzukuru wedu ndigokumbirawo futi kumuroora wangu pamafambiro haana kumbovera akafamba zviri straight zvokuti imwe nguva unogona kutoti kumangarigwa ugotosvora asi tinotofara kuti pamwewo stress dzedu dzinogona kureruka hongu zvokunzi tinotuka gogo hativatuki asi kuti tinenge tiri kuzama kuti gogo tirairirei muzukuru wedu baba vachamba kata takaenda kasingaperi kuna gogo vakaneta nekurayira izvezvizvi mwana wangu ane hana yakasimba zvokuti paakanzwa kuti mukadzi wake ari kuenda achinosangana nemumwe murume achitori murume akapiwa makiye kuna imwe musha ndo pavaenda vachinokirirwa mubambo machinovata vese pavaienda achiri kwagogo ivo vachienda kunodi kunoperedza mwana wechikoro aiwa ndizvozvo saka iri ndiri kuti vana gogo imimi mundiregererewo sekuru tisati ndambovhera takatuka gogo tai tiri kuzama kuti tiyanani zvinhu zvese zvipinde munzira vana baba severi vangu vatirairirewo nepavanogona napo asi vasvikawo pakukundikana zvokuti kusvika nazvino vana vatinotokumbirira kuti imba yavo yakamira negumbo rimwe chete rokuti hatikwanisi hedu kuti tingataura pano padare asi zvakaoma zvokuti tingazoita sokuti tiri kuramba tichinetsa tichidzoka pano nokuti mwana wangu akatomboda kutotiza nenyika kushawa kuti oita sei mamati muda kukumbira rei aiwa kungotaurawo nokuti mwana wangu anogona kumwa mushonga kana kadii uyu mukadzi anogona kuzviuraya futi ari pamba ipapo sokuti havana kukwanisa kutambira ukachema imhosva amai padara apa chemwe izvi zvauri kuita izvi rachika izvi ndiwori kukonzeresa vanhu ava mhuri idzi kuti dzigare dzichitsomana uri kuzvinzwa ndikutaura ndiwori kukonzeresa izvozvo haugoni kunoita chikombo uri mumusha mevanhu kana usisade murume buda mumusha mevanhu unoita chihure chako uri kunze uko hauitire chikomba ndo zviri kutukisa hama dziri kunzi hadzina kukurayira iweyo unonoita chikomba uri mumusha mevanhu ndava yei ende watoita laki kamambo wakuripisa mbudzi vangu vanoripiswa mombe panapa handi mamwe akaripiswa mombe oya ukuita varume vairuri hamena kuti vatokunyara sei mambo panapa vakadzi vese vari kuita chihure panapa vanouya chikomba chisingoripiswa mombe dzacho iwe uchiripiswa yako mombe bhozi ndiwo uri kukonzeresa uri kuita zvinhu zvisina kunaka kana waona kuti murume hauchada kana kuti waona kuti haasi kundikwanira ari 1 dzokera kumusha kwenyu unohurira ikoko usahure uri mumusha mevanhu tarisa hondo dzakutanga manje dzakutukisa kusvika kumasabhuku ndikamutsura anondudza kuti muroyi wemunhu hondo dzacho dzakusvika nekumasabhuku ese akutukwa nanagogo modzoka next week nemuchikomba chako ichocho tochida pana chisumuka iva